Well, we're just gonna get into our third sentence. So our third sentence here is Achinke agara panyika mwezi akasurukirwa. Achinke agara panyika mwezi akasurukirwa. So this is how it goes. To pronounce this, we have to start with the first letter, ra, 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 kirwa, kirwa, ru, ru, rukirwa, su, su, surikirwa, su, surukirwa. Then we get into the next sentence we have here with us is ka, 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 surikirwa, ka, ka, surukirwa, dzi, dzi, akasurukirwa, dzi, akasurukirwa, mwe, mwe, mwezi akasurukirwa, ka, ka, mwezi akasurukirwa. Then this one, ni, ni, nika, mwezi akasurukirwa, nika, mwezi akasurukirwa. Then we get into the next version of it. Here we have pa, pa, panyika, mwezi akasurukirwa, ra, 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 panyika, mwezi akasurukirwa, ga, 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 ra, panyika, mwezi akasurukirwa, a, agara, panyika, mwezi akasurukirwa. Then we have nge, nge, agara, panyika, mwezi akasurukirwa. Then we come back here. Chi, we have chi here. Chinke agara panyika mwezi akasurukirwa. Then chinke agara panyika mwezi akasurukirwa. That's our whole sentence here. Chinke agara panyika mwezi akasurukirwa. Chinke agara panyika mwezi akasurukirwa. Yeah. Thank you for learning that. Let's get into our fourth sentence after that.